Hi guys, welcome to Diss Seh Calaz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Ex-wife ya Seh Calaz Moira night anga achinyomba Seh Calaz achifa nekuseka, anyora pa Facebook pakati haunzwe kunyara here iwe but mushure mekunge Seh Calaz ari kutrenda for wrong reasons pa social media achichemera kutengerwa mota naSeh Calaz. Ataura zvinhu zvakawanda Seh Calaz achizama kujustify achidedzera kuti inini ndagara ndiri weZanu, ndakazvarwa kuZanu, mai vangu vari veZanu. Ataura zvinhu zvakawanda asi ndozvataurwa naMoira night achidedzera kuti kwaunyari here murume mukuru, shandira mhuri yako, musakanganwa kuti ane mwana nani naSeh Calaz Moira night. Saka adedzera kuti unondinyadzisa baba vemwana wangu, musadaro, shandai siyanai nazvo izvi kuendeva kuchema kudaiwo pamberi pevanhu. Kwekupedzisira muchaitirwa chii? Because musakanganwa Seh Calaz akataura akati ndaida kutengera banditi Seh Calaz mota, but problem akataura zvinhu zvisina kutifadza isusu seZanu PF. Pane zvaakataura Seh Calaz akazvinyora, asi ndaenda ndikanotarisa zvaakanyora last time hazvisipo, adelete because ari kuda mota, ada kutengerwa mota. Asi takambotaura nezvazvo last month, mukanotarisa muchapaona ndichiti Seh Calaz Diss Zanu PF akadedzera kuti gore rapera, ma-elections apera, hapana chabuda, asi imi muri kudyiwa muchiguta asi isusu tichitambura. Izvozvo ndo zvakarwadza Zanu PF. Nongoziva mega Zanu PF haidi kunzwa chokwadi, ndo zvakataurwa naSeh Calaz. Saka Seh Calaz mota ari kuida zvisingaite, achema zvisingaite pa social media, ari kubuda achitaura zvinhu zvakawanda, but nezvadzikama because ex-wife yake yamudza kuti aiwa usandinyadzise shamwari, shanda, work hard, usachemere mota. What's wrong with you? Ndozvataurwa naMoira night adedzera kuti haunzwe kunyara here. Mukaenda munonoiona zvanyorwa naMoira night pa Facebook yake achidedzera kuti haunzwe kunyara here iwe baba vemwana wangu, hindava uchida kundinyadzisa kudaro uchichemera mota, murume mukuru akadaro. Saka ndizi guys, munoti kuti please comment down below and don't forget to subscribe, like our videos kuti aende kure.